Our loving God, I want to Mwari wedu vanotida, thank you that we can meet together tinokutendai nekuti tinogona kusangana in person and over Zoom. tiri sevanhu uye paZoom. Thank you for your Sabbath you gave us Tokutendai nesabata renyu ramakatipa and the gift of friendship. nechipo cheushamwari. And I pray so you're with us and with Ignatious while he presenting. Ndinozvinamatirawo isusu uye Ignatious paari kupresenta. Lead us with your Holy Spirit. Titungamirireiwo nemweya wenyu Be mutsvene. with our hearts and minds. Ivaiwo nemwoyo yedu nepfungwa In dzedu. Jesus' name, I pray. Muzita raJesu tonamata. Amen. Happy Sabbath, everyone. Basa rakanaka mese. So, depending on your geography, Zvichibva nekwamuri, where you live, pamunogara, it could be the end of the Sabbath, kunogona kunge but kuri here we're in the kupera middle of the kwesabata, Sabbath. kuno tiri pakati pesabata. So, we are so thankful for this facility Saka tinotenda nefasiliti ino that we are able to fellowship internationally. kuti tinogona kukumbana pamwe chete international. I believe it is God's doing. Ndovimba kuti kuita kwaMwari. And I am looking forward to a time. Ndikutarisirawo nguva. I am looking forward to a time Ndiri kutarisirawo nguva where we are going to be able to apo tichakwanisawo worship intergalactically. kunamata tine magalaxy akasiyana-siyana. It will not be international this time. Inenge isisiri international ipapo, It will be intergalactic. asi inenge yaintergalactic kana pane People from magalaxy all akasiyana-siyana. galaxies Vanhu vanobva kumagalaxy worshiping akasiyana-siyana together at the same time. vachinamata pamwe chete panguva So imwe I cheteyo. thank God for that. Saka ndotenda Mwari naizvozvo. So before we begin today's study, Tisati tatanga chidzidzo chanhasi, what I'm going to share today, zvandichasheya nhasi, I'm going to kneel ndichapfugama and pray. ndonamata. So let us pray. Ngatinamate. Dear God, Mwari, thank you for the opportunity of the Sabbath, tinokutendai nemukana wesabata, especially for this opportunity to be able to share your word. kunyanya-nyanya mukana uno wekukwanisawo kusheya shoko renyu. We have been pushed and tossed by the devil Takambokangwa tikakandwa nasatani in our different spaces of life. mumaspesi edu akasiyana-siyana eupenyu, But through your providence, asi kuburikidza neprovidence yenyu we are alive tiri vapenyu. and we are able to read your word, Tinokwanisawo kuverenga shoko renyu, believe your word, tenda shoko renyu, and look forward to the deliverance from this planet Earth. totarisirawo kudzikinurwa kubva kunyika ino yepano pasi. We pray for your guidance as we get into your word in the next 1 hour. Nokumbirawo kutungamirirwa apo tinopfuta mushoko renyu kuawa rimwe rinoteera iri. In Jesus' name we pray. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Amen. So I'm going to read Saka ndichaverenga from Revelation chapter 13 pakuna zvakazarurwa chapter 13 and verse 11. ndima 11. And I beheld a beast coming up out of the earth,
and he had 2 horns like a lamb, and his back as a dragon. Verse Ndakatari- 12. And he exerciseth all the power of the first beast before him, and causeth the earth and them which dwell therein to worship the first beast, whose deadly wound was healed. Ndakatarisa ndikaona chimwe chikara chichibuda kubva munyika chaiva nenyanga mbiri dzakaita sedzehwayana. Chaitaura sechikara chichishandisa masimba acho sechikara chakanga chiripo kumashure macho, chikakonzeresa vese vaigara munyika kuti vachinamate chikara chekutanga So today I'm going to share chakanga chapora perspectives ronda. Saka nhasi ndichasheyawo mumwe muono on this verse. pavhesi And irori. before I do that, Ndisati ndaita izvozvo, I want to remind you ndoda kurangaridzai that the Bible kuti bhaibheri is the parable. iparabhu. So when we consider thoughts that are in the Bible, Saka patinotarisa pfungwa dzine dzirimo when mubhaibheri, we consider all Bible stories that are in the Bible, patinotarisa nyaya dzese dzirimo mubhaibheri, we should look at them through the lenses of parables. tinofanira kudzitarisa neziso remaparabhu. So the Bible is a book of examples Saka bhaibheri ibhuku remienzaniso of how God led certain groups of people. wekuti Mwari akatungamirira sei mapoka evanhu vakasiyana-siyana. And to be precise, Tichida kunyatsokuti gedye, it is actually a certain group of people, iboka rimwe revanhu, one group. boka rimwe chete. Though there were many nations in this Kunya- planet at that time, Kunyange kwaiva nenyika dzakawanda-wanda paplaneti ino panguva the iyoyo, Bible focuses on one nation. bhaibheri rinonongedza rakatarisa panyika imwe chete. And I could argue Ndinogona kutopawo the story argument. begins in Genesis chapter 12, Nyaya inotanga muna Genesis chapter 4, the call of Abram. kudaidzwa kunoita Abrahamu. When Abram is called by God Abrahamu paanodaidzwa naMwari, and God gives him a promise, Mwari omupa he chitsidzo. says to Abram, God says to Abram, Mwari anoti kuna Abrahamu, you would become a great nation. uchange uri nyika I'll curse yakakura. those that will curse you. Ndichatuka vachakutukawo, I'll bless those that will bless you. ndigokomborera ava nokukomborerawo. So when I look at this scenario, Saka pandinotarisa pane chiitiko ichi, humanity is fallen. munhu anenge adonha. So God intends to reach down to humanity, Saka Mwari anenge achida kunanavira kune munhu, take humanity from their fallen state. otora munhu kubva pane state yake yaakadonha. So God thinks of a strategy. Saka Mwari anofunga How nezvestrategy. am I going to achieve this? Izvi ndichazvifambisa sei? He calls Abram. Anodana Abrahamu. So he's going to use Abram Saka anozoshandisa Abrahamu to reach out to the world. kuti ariche out kunyika. So I'm going to populate that line Saka on the board. ndichatanga kuzadza line iri So pabhodhi. what I'm going to put on that line Saka zvandichaisa paline iri are not necessarily waymarks, anogona kunge asiri zvawo mawaymarks, but they are going to be points that will illustrate what I want to share today. asi anenge ari mapoints acharatidza zvandinoda kushare So nhasi. I'll begin with Eden here. Saka ndichatanga neEden pano apa. This is where the story begins. Ndo panotangira nyaya yedu. When everything was perfect, Zvinhu zvese zviri perfect, and suddenly the order was disrupted by what we call sin, disobedience. oda yacho yakazoerekana yaakukanganiswa nechatakadaidza chiti chitema, kusateerera. And because of sin, Nemhaka yechitema, there were effects that came as a result.
Kune ma-effects akazotobudawo se-result. So the cause was the sin of Eve as we know it, Saka chikonzero chaiva chitema chaEve sekuziva kwatinochiita. and the effect was sexism. Effect yacho yaiva sexism. The sin of Cain as we know it, Chitema chaCain sekuziva kwatinochiita. the effect was confusion in terms of worship, Effect yaiva confusion maererano in nekunamata. terms of how we worship God. Maererano nekuti tinonamata Mwari sei. The sin of Ham, Chitema chaHam, and the effect was racism. effect yacho yaiva rusaruraganda. So humanity continues to go down. Saka munhu anoramba achienda mberi akadaro. And there is disorder in a once orderly Eden, the Tinobva world. taona kuvhiringika mune nyika yakambenge isina So there is the kuvhiringika. story of Noah. Saka between pane here. nyaya yaNoa inoitika apa. Then after the story of Noah, Tapedza nyaya yaNoa, that's when we get to Genesis chapter 12, ndo patinozosvika muna Genesis ndima chapter the call of 12, Abram. kudanwa kunoitwa Abraham. So Abram is given a promise, as I have mentioned earlier on. Abraham anopiwa promise sezvandambotaura. He's going to be the father of nations. Anozova baba venyika dzakasiyana siyana. Now, Abram has a wife, Abraham anenge aine mudzimai Sarah, anonzi Sera, and there are descendants that come from Sarah, dzinza ravo rinozobva kuna Sera, not Abram. kwete Abraham. I prefer Sarah Ndinoprefera Sera because Abram had many children outside Sarah. nekuti Abraham aivawo nevamwe vanawo vasina kuzvarwa naSera. So I'm not going to focus on the mistakes that he made. Saka handisi kuzofokasa nemamistakes aakaita. I'll focus on Sarah. So I'll say the descendants of Sarah instead of the descendants of Abram. Saka ndichafokasa naSera, ndichati madescendants vaSera pachinhambo chokuti So madescendants through vaAbraham. Sarah we have Isaac. Kuburikidza naSera tinowana Isaac. Isaac marries Rebecca. Isaac anochata naRebeka. Then the story goes on and on and on Nyaya yoramba ichienderera mberi until we get to a woman kusvikira tasvika pane mumwe mudzimai whose name was Jochebed. zita rake rainzi Jochebed. Who knows Jochebed? Ndiani anoziva Jochebed? Who is Jochebed? Jochebed Church? ndiani? Kereke. She gave birth to 3 children. Akazvara vana vatatu. One child, Moses, yes, Moses. Umwe wacho ainzi Moses, hongu Moses. So Jochebed gives birth to 3 children, Jochebed anozvara vana vatatu. Moses, Aaron, and Miriam. Moses, Aaron naMiriam. So we get to Moses. Saka tosvika pana Moses. So I'm going to put Moses here. Saka ndichatara Moses panapa. So this Moses, Saka uyu Moses, the son to Jochebed, mwana waJochebed, is the one who wrote ndiye the story. akanyora nyaya iyi. So Moses was looking backward, Saka Moses aitarisa kumashure. things that happened before he was born, history, Zvinhu zvakaitika asati azvarwa and he wrote it. nhoroondo iyoyo akainyora. The same Moses Moses iyeye futi led a people out of captivity, Egyptian captivity,
akatungamirira vanhu kubva muutapwa hweijipita to Canaan, kuenda kukenani, where Abraham had originally dwelt. uko Abrahamu akambenge achigara pekutanga. So the story of the 10 Commandments is a very interesting story. Saka nyaya yemitemo ine gumi inyaya iri interesting When you chaizvo. read about it in Exodus chapter 20, Paunoverenga nezvayo mubhuku raExodus chapter 20, it says in the introductory part to the 10 Commandments, panointroducwa ma10 commandments paya inotaura ichiti, I'm the Lord thy God who brought you out of Egypt. ndini Jehovha Mwari wako ndakakubudisa munyika yeIjipita. Okay, may I see by raise of hand Ndogona those that kuona have here been to Egypt before? nekusumudza kwemaoko vanhu vakamboenda kuIjipita. Okay, Alright. quite a few. And those that have never been to Egypt, may I see your hands? Vasati vamboenda kuIjipita. So if I were to ask a question, Saka kana ndichibvunza mubvunzo, why did you keep the 10 Commandments? sei uchichengeta mitemo ine You've gumi never even been to Egypt. hausati wamboenda kuIjipita? Yet God introducing the 10 Commandments, Asi Mwari paanointrodusa he says, I mitemo ine brought you gumi out of Egypt. anoti ndakakubudisai muIjipita. Anyone? Pane anoda kutaura here? It's a question to the Mubvunzo class. kuclass. The question is, so most of us have never been to Egypt. Mubvunzo ndewekuti vazhinji vedu hatisati tambosvika Ijipita. You read the 10 Commandments. Munoverenga mitemo ine The gumi. introduction to the 10 Commandments says, Introduction yacho yemitemo ine gumi I'm the inoti, Lord thy God who brought you out of Egypt. ndini Jehovha Mwari wako akakubudisa munyika yeIjipita. But suddenly we believe we are supposed to keep the 10 Commandments. Asi tobva tatofunga kuti tofanira kuchengeta mitemo ine gumi iyi. Yet we have never been to Egypt and brought out of Egypt. Asi hatisati takambotsika Ijipita, hatina kubudiswa kubva kuIjipita. So what gives you the license to claim those 10 sentences, so to speak, is directing to you? Chii chinokupa license yekuti masentence aya ari gumi ari kutaura nezvako? 10 requirements. Ma-requirements 10 aya. So I saw a hand. Pane Curtis, ruoko. Curtis, was your hand up? ruoko rwako rwava rwakasumuka here? So Curtis says he gets the direction from Jesus. Curtis ati anopiwa direction kubva kuna Jesu. And the work that they did at the first advent, Nebasa ravakaita pakuuya kwekutanga. in opening up the gospel to more than the Jewish lineage. Mukusarura evangeri kune vanhu vasingori vanobva kumaJewish chete. There you go. So he says, and in that regard, Curtis is spiritually an Israelite. Naizvozvo Curtis paspiritual muIsraelite. Okay. Right. Sidri. So Sidri says Egypt represents the world. Saka Sidri ati Ijipita inomirira nyika. So we're taken out of the world. Saka takabudiswa kubva munyika. And we are in Canaan. We are going toward Canaan. Takuenda takananga Canaan. Okay, so that's the license for you to keep the 10 requirements. Saka ndo license kwaari kuti achengetedze mitemo ine gumi. Okay, for time, I was going to give Melanie a chance, but for time, allow me to move. Kwenguva ndandichazopa Melanie a chance, but nditendere ndifambire mberi.
So I think we all agree that these commandments are not being written directly to us. Tandikuva tese totenderana kuti macommandments aya haasi kunyorwa zviri direct kwatiri In our different geographies. mumageography akasiyana-siyana atinobva. God says, Mwari anoti, thou shalt not have any other God before me. usava nevamwe vamwari kunze kwangu. Thou shalt not make any graven image. Usazvigadzirira mufananidzo yakavezwa. I came across a certain evangelist, Ndakasanganawo nemumwe muvhangeri and that evangelist was condemning taking photos, aitorambidza kutotora pictures, mupikicha, saying that those are modern day graven images. achiti aya ndo mifananidzo yakavezwa yemazuva ano echimanje-manje, Trying very hard to, fit into the story of the Israelites. achizama nepesi paanogona kuti akwane-kwane munyaya yevaisraeri. And I want to say that we do not fit Ndoda kutaura kuti hatitokwani izvozvo, to that story hatikwani munyaya iyoyo, because nekuda kwokuti we were not in bondage. We don't know how to make graven images. hatisiri muutapwa, hatitozivi kuti kugadzira zvakavezwa kunoitwa sei. If you want to prove that these people were experts in making graven images, Kana uchida kuratidza kuti vanhu ava vaiva nyanzvi mukugadzira mifananidzo read the story yakavezwa, about the epistle, verenga nyaya yeepispo, how they managed to get on to that project in less than a day. They were done. They had a bull to worship. kuti vakakwanisa kuita project iyoyo nenguva ipfupi kupfuura day 1, vanga vatoo nebhuru ravo vakutonamata. So how do we take the 10 commandments to make them ours? Saka ma10 commandments aya tinomatora sei kuti agova edu? I agree with Curtis. Tinotenderana naCurtis, I agree with Cedric as well. ndigotenderana zvakare naSidri. We do so through application. Tinozviita kuburikidza neapplication. We take the words of the Bible, Tinotora mavara ari mubhaibheri, we believe them, tomatenda, we apply them to us. tomaaplaya kwatiri. So if you're going to read the 10 commandments, Saka kana uchizoverenga ma10 the way they are commandments, phrased, munyorerwe wayakaitwa they are phrased within a certain context, akanyorwa neimwe context different from the 21st century. yakasiyana ne21st century. So as I read the 10, different from the 21st century, Yakasiyana ne21st century. so as I read the 10 commandments, Saka pandinoverenga mitemo iyi negumi, I have to make an application to me. ndofana kuita application kwandiri. You go to the Sabbath commandment as an example. Unoenda kumutemo wesabata semuenzaniso. Before you even get to the Sabbath commandment, Usati watombosvika pamutemo wesabata, these 10 commandments are given to a male figure. mitemo inegumi inopiwa kune munhurume. So you go to the Sabbath commandment. Saka unoenda kucommandment It yesabata, is being given to a Bill Gates of our time. inenge ichipiwa kuna Bill Bill Gates Gates. wenguva yedu. Yeah, Bill Gates, the Bill American. Gates. The person being given the Sabbath commandment Munhu ari kupiwa mutemo wesabata uyu owns the means of production. anenge ndiye muridzi wemeans of production. He has servants, Ane male servants. He vashandi has female varume, servants. vashandi vakadzi. So they own the means of production. Saka ndivo vanoona means of production. They don't go and log in that I entered the workplace at 8. Havaendi kunonyora They kuti don't log ndapinda in, write pabasa in a book na8. that I was at work at 8, Havaendi at kunonyora 8 mubhuku a.m. in the morning. kuti
ndasvika pabasa na8 makuseni, and then I had to leave at 5 p.m. ndazosiya basa na5 p.m. They own the means of production. ndivo varidzi vemabasa acho. I want to suggest that was the setup during that time. ndoda kusagesta kuti ndo yanga iri setup kunguva iyoyo. So as you read the Sabbath commandment as well, Saka paunoverenga commandment yesabata zvakare, you want to be careful to apply it to the 21st century. unoda kunge uri careful kuti uchaiaplya sei kunguva ino yatava. I say careful because Ndinoti careful nenyaya if yekuti you are not careful, kana usiri careful you're going to end up keeping slaves, uchapedzisira wakuchengeta nhapwa, because the commandment says even your male slaves must rest on the Sabbath. nekuti commandment inoti kunyange nhapwa dzako dzechirume dzinofanira kuzorora sabata. So we make an application. Saka tinoita application. Now I want to go to Patriarchs and Prophets, Ndoda kuti tiende kuna Patriarchs and Prophets, page 303 and paragraph 1. page 303 paragraph ya1. So it says, Israel was now to be taken into a close and peculiar relation to the Most High, to be incorporated as a church and a nation under the government of God. Israeri yakazenge yakuzotorwa kuti ive neukama huri pedyo huri peculiar kuna wekumusoro-soro, kuti izoincorporatwa mukereke iri nation iri pazasi So pehurumende through yaMwari. Moses, Kuburikidza naMoses we have a church, tine kereke. and that church is incorporated Kereke iyi at Sinai. inoincorporatwa kuSinai. So this church was organized by God Kereke iyi yakatoorganizwa naMwari in order to show forth to the world the character of God. kuti nyika igozoratidzwa character Hence, this yaMwari. church was given certain requirements, Naizvozvo kereke iyi yakapiwa ma-requirements. and those requirements were revolutionary. Ma-requirements aya akanga ari revolutionary. There were requirements that required them to change their way of life, their way of thinking, Aiva ma-requirements aitotsvaka kuti vashandure nzira dzavo dzoupenyu, nzira dzavo dzavaifunga especially in nadzo, relation to how the other people in the world, the surrounding nations, how they lived. nyanye maererano nekuti vamwe vanhu vanga vakavatenderedza munyika vairarama sei. So they were supposed to be different from all the other people, Saka vaifanira kunge vakasiyana kubva kune vamwe vanhu vose, with God as their ruler. Mwari ariye mutongi wavo. So I want you to note one thing about this particular setup. Saka ndoda kuti titaure chimwe chinhu maererano nesetup iyi. God presents, for a lack of a better word, I'll say himself Mwari anozvipresenta pachavo as a monarch, semonarch, as a king, samambo, not a democracy as we know it now, kwete sedemocracy but a sezvatakuiziva king, a nhasi, monarch. asi If I samambo, am to ask you why, monarch. Kana ndokubvunzai kuti nemhaka yei, according to me, maererano neni, that's all they understood at that time. ndo zvavainzwisisawo panguva iyoyo. A monarch God is what would appeal to them. It's what they would understand. Mwari anova monarch ndo zvaiva apila kwavari, ndo zvavainzwisisawo. So God incorporates a church Saka Mwari anoincorporata in kereke order to reach out to the world. kuti akwanisewo kusvikira And nyika. we get that illustration somewhere in the Bible Muenzaniso uyu tinouona pamwe panhu mubhaibheri.
there. apo. So God incorporates a church Mwari vanogadza kereke in yavo order to speak to the world. kuti itaure nenyika, But he also presents the world to the church asi anoprezentawo nyika in order to kukereke speak to the church. kuti ataure So in order nekereke. for the church to understand what God is planning for the whole world, Saka kuti Mwari kereke inzwisise kuti Mwari vari kurongei the church looks at the maererano world, nenyika yacho yose. Kereke inotarisa the nyika, world looks at the church for guidance, nyika yotarisawo kereke kuti itungamirirwe, and vice versa. zvichienda zvakadaro. So principle number 1 Prinsipo yekutanga is that God speaks to the world through the church kuti Mwari anotaura kunyika and kuburikidza speaks nekereke, to the church through the world. achitaurawo kukereke kuburikidza nenyika. Now, when you read the story of the commandments, Kaunoverenga nyaya yemitemo ine gumi, going back to Genesis 12, tichidzokera kumashure kuna Genesis and 12, if you want, even if you go back to Eden, kana uchitoda unodzokera zvakare kuEden. the stories are written in a local setting. Nyaya dzacho dzinonyorwa musetting iri local. The crossing of the Red Sea, Kuvambuka the kweRed Sea, travel through the wilderness. kufamba kwavakaita mugwenga. If you going to go to the area where they wandered for 40 years, Kana vaizoenda muarea yavakatenderera chaizvo kwemakore you 40 could aya, probably fly past that whole area in less than an hour. pamwe waitogona kubhururuka But we have nendege chapters and nenguva chapters iri zasi and kweawa. thousands of words written about a people crossing from A to B. Asi nemachapta mathousands emazwi akanyorwa ekuti vanhu vakavambuka sei kubva papoint A kuenda papoint B. Nowadays, you don't need to do that. Mazuva ano hatichanyanyi kuita izvozvo. You just say, I was in New York yesterday Unongoti nezuro ndaiva kuNew York, and I'm here today. nhasi ndiri pano. Some people took 40 years Vamwe vanhu vakatora makore 40 over a space that people can now go through in less than an hour. kwenguva vanhu yavanogona kungofamba mairi So what do we less glean than from 1 there? hour. Saka chii chatinodzidza kubva That the pazviri? local Kuti speaks zvinhu to the international. zviri local zvinotaura kune zvinhu zviri Local international. Zviri local speaks to the international or universal. zvinotaura kune zvinhu zviri international kana kuti zviri universal. So we keep making applications Patinoramba tichingoita maapplication to ourselves. kwatiri. And this movement years back, Movement ino makore apfuura we had not yet mastered that principle. hatisati tanyatsokubata principle iyoyo. On most issues that we read in the Bible, Panyaya dzakawanda dzataiverenga mubhaibheri would copy and paste to our lives. taingokopera tobva tazvinamira muupenyu And I'm hwedu. suggesting that if you are not careful, Ndikusajesta kuti kana usina kunyatsokuita if you do careful, not read correctly, ukasaverenga chaizvo chaizvo, you become an abnormal person in this world. unova munhu ari abnormal munyika ino. But God wants us to be normal Asi Mwari anoda kuti tinge tiri normal, so that we are able to reach the world in the way that they understand. kuti tigone kusvikira nyika nenzira yavanonzwisisa. I believe being normal Ndotenda kuti kuve munhu ari normal has always been God's strategy of reaching down to humanity. ndo yakanga ingori strategy yaMwari kuti vasvikire vanhu. Hence, he had to present to humanity in the manner that humanity could understand God. Naizvozvo aifanira kupresenta kumunhu nenzira iyo munhu ainzwisisa Mwari nayo. Again, when Christ comes, Zvakare Jesu paanouya, Christ joins a human family Kristu anojoina mhuri yevanhu
Christ joins a human family. Kristu anojoina mhuri yevanhu. So we have Christ here Patina Kristu pano joining a human family vachijoina mhuri yevanhu in a manner that humanity could understand. nenzira iyo vanhu vainzwisisa. And if you read in the book Desire of Ages, Kana ukaverenga mubhuku Desire of the Ages, chapter In the Fullness of Time, chapter inonzi mukuzara kwenguva, you will understand that unonzwisisa iwe kuti when Christ came, Kristu paakauya, when Christ came to the world, Kristu paakauya panyika, the world was now ripe to receive Christ's message. nyika yakanga yaibva kuti ichigamuchira Not only meseji yaKristu. intellectually, Kwete chete mupfungwa, ripe in terms of access to the word. yaibva maererano neaccess kunyika Through road networks kubudikidza nemaroad network and a shared language during that. nemutauro wakanga wakafanana panguva iyoyo. You remember that before that, Greece was the one that was ruling the world. Torangarira kuti nguva isati yasvika Greece ndo yaitonga nyika yese, And then pagan Rome. kwakuzoti pagan So when Rome. Jesus came, Saka Jesu paakauya, it was during the time of the reign of pagan Rome. yakanga iri nguva yeutongi hwepagan Rome. But I want you to remember something. Asi ndoda kuti tirangarire chimwe chinhu. Here is a people Apa tinoona vanhu raised through Abraham. vanenge vareiswa kubudikidza Their promises, naAbraham. they are going to be a great nation. Chitsidzo chaivapo ndechekuti vaizova nyika They yakakura know a zvikuru. Messiah is going to come. Vanoziva kuti Mesaya So they achauya, stick to the promise. saka vanobatirira We're going pachitsidzo to be a great ichochi. nation. Tichave vanhu vakakura. We're going to be calling the shots in the world. Tichange We're going to be bigger tichitozivikanwa than munyika. the United Nations. Tichange takakura kupfuura United Everyone will Nations. be looking up to us. Munhu wese anenge achitotitarisa ka. So that same people, when Jesus comes, he comes to that people. Saka vanhu ivavo pamwe chete ivavo Jesu And that is paanouya anouya what is kuvanhu in their ivavo. minds. Ndo zviri mupfungwa dzavo. So when Jesus comes Saka Jesu paanouya and he offers them the kingdom, ofa it doesn't umambo, tally with what they understand. hazvivirirani nezvavanenge vachinzwisisa. So in the end, Saka mhedzisiro we have the cross tinova nemuchinjiko where Jesus is killed. apo Jesu On anourawa. that cross, Pamuchinjiko uyu Jesus says, Jesu it anoti is finished. zvapera. So when he says it is finished, Saka paanoti zvapera it means many things. zvinoreva zvinhu One of the things zvakawanda. that it means Chimwe chichinhu is that there is no zvinoreva Jew or Gentile anymore. kuti hakusina muJuu kana Everyone is muGentile now zvachose. equal before the cross. Vanhu vese vaenzana No pasi male, no pemuchinjiko. female. Hapana murume, hapana Everyone is mukadzi, now equal. munhu wese aenzana. But these fellows are so stubborn Asi vanhu ava vanenge vari stubborn that they zvakadaro still believe zvekuti vanoramba vachitenda that a Messiah would come. kuti Mesaya achauya. And we get to a point where their city is destroyed. Kuzosvika panguva iyo guta Destruction ravo of Jerusalem. rinodhistroyiwa, pakudhistroyiwa And when we kweJerusarema. get to the destruction of Jerusalem, Patinosvika pakuparadzwa kweJerusarema, suddenly the story shifts nyaya yacho inoshifta, from inoerekana the yashifta black book, the Bible, kubva kune bhuku dema if you're riya an bhaibheri Adventist, kana uri musabata, to another book, kune rimwe bhuku, Great Controversy. hondo huru. And you read that book, Woverenga bhuku iri, the writer of that book, munyori webhuku irori, her name is Ellen. zita rake ndiElen. There is Mila, there is Ellen. Pana Mila, pana Ellen. And Ellen, like Moses,
Ellen saMoses As she writes, paanonyora she writes in retrospect. anonyora achitarisa mumashure. She is writing a history. Ari kunyora nhoroondo yekumashure. Moses is also writing a history Moses ari kunyorawo nhoroondo as it relates to God. maererano Ellen naMwari. is writing history Ellen ari as kunyora that history nhoroondo relates to God. maererano ainayo And as naMwari. Ellen begins to write, Ellen paanotanga kunyora she focuses on a group of people anonyanya kutarisa pane boka revanhu different from the people that Moses focuses on. vakasiyana neavo vanotarisiswa naMozisi. So if at this moment I'm going to compare and Panguva ino contrast ndichafananidza nekusiyanisa Moses Moses and Ellen, naEllen, what are some of the similarities between Moses and Ellen? ndeipi imwe mifanano iripo pakati paMoses naEllen? To the class? Kuclass. Okay, Natalie says Alright. they are both prophets. Natalie anoti vari vaviri maprofita. So they are both prophets. Saka vese vari vaviri maprofita. Okay. Alright. Good. Good. Katie says they are both prophets within an alpha history. Ketisa anoti vese maprofita munhoroondo So I'll add yekutanga. alpha here. Saka ndichanyora kuti alpha pano apa. Alpha. Alpha. Melanie. Melanie. Oh, that's what you wanted to say. Ondo zvaangaida kutaura. Yes, Natalie. Oh, Alright. okay. Natalie. So, okay, I could add Ndogonawo kuedha that they were also both were involved in church organization as the church was founded. vari vaviri vakanga vari involved mukuorganizwa kwechechi apo kereke yakavambwa. We have Moses here naMoses panapa involved in the founding of the church. Anoinvolvwa mukuwanikwa kwekereke. Toita Ellen pano involved in the founding of a church. anoinvolvwa mukuvambwa kwekereke. We have the 10 Commandments. Tine mitemo ine 10. We have the 1850, 1843 chart. Tine chatra 1850 nera 1843. So we have two tables here. Tine matebho maviri apa. We have two charts here. Tine machasi maviri apa. Same prophet. Profeta mumwe chete. And what are the differences? Ko misiyano ndeipi? I can say one difference, Nogona kutaura musiyano mumwe chete. which is an obvious one. Iri pachena chena. What is that? Ndeyekuti kudii? Sorry? Gender. Nyaya One is yegender. male Umwe murume, and another is female. umwe mudzimai kana kuti mukadzi. Both doing God's work. Vese vari vaviri vachiita basa raMwari. So at one point in time, Pane imwe nguva munhoroondo, God requires you to listen to a male, Mwari anokusungira kuti uteerere kumunhurume. and later Munguva God inozotevera requires you to listen to a female. Mwari woti achiteererawo munhukadzi. So God is using human instruments differently and at different points of time. Saka Mwari ari kushandisa mainstruments evanhu zvakasiyana panguva dzakasiyana. There is another difference Pane between mumwe musiyano Moses and Ellen. pakati paMoses naEllen. What could that be? Unogona kunge uri wekuti kudii? What nationality is Ellen? Ellen ndeyekunyika ipi? So Ellen is American. Ellen ndeyekuAmerica. And what nationality is Moses? Moses ndeyekunyika ipi? We could say Moses is a Hebrew.
Kuna kuti Moses muHebheru. So they are different, Saka vakasiyana. different instruments, Mainstrument akasiyana. different backgrounds, Mabackground akatosiyana. both doing God's work Vese vachiita basa raMwari in the world, munyika. different dispensations, Madispensation akasiyana. different points in time Nguva in the dzakasiyana history of humanity. So munhoroondo how yevanhu. does Ellen interpret Revelation chapter 13 and verse 11? Saka Ellen anoturikira sei Revelation 13 What does ndima Revelation chapter 11? 13 verse 11 mean Revelation 13:11 for inorevei Ellen? kuna Ellen. So I'm going to read a quotation. Ndichaverenga quotation. Great Controversy, Great Controversy, chapter page 444 in paragraph 1. page So 440 Ellen says, ndima yakutanga. but the beast with lamp-like horns was seen coming up out of the earth. Chikara Instead chakanga chine of overthrowing other powers to establish itself, the nation thus represented must arise in territory previously unoccupied and grow up gradually and peacefully. It could not then arise among the crowded and struggling nationalities of the old world. That turbulent sea of peoples and multitudes and nations and tongues, it must be sought in the Western continent. chikara ichi chakanga chine nyanga dzakaita sedzehwai chakabuda munyika. Pachinhambo chekuti chikure chichikurira mamwe masimba chaizviestablisha chichirepresentwa chichikura kubva muteritori yakanga isina kumbogarwa, chichikurawo zviri gradual uye zviri peaceful. Chaisazokura kubva mune nyika iri crowded kana mune manationalities aitambura kana munyika yekare. Chakakura So notice one thing. munyika yekare There's a masis term evanhu that aya Ellen introduces. yaifanira kunge iri kuwestern She continent. says, Pane vara rinointroducwa naEllen old world, anoti new nyika world. yekare nenyika itsva. So to Ellen, Saka kuna Ellen, like to most of us, if not all of us, sekwatiri vazhinji kana tisiri vanhu vese, this is point B, iyi ipoint B. this is the sea, Apa pane this gungwa, is, point A. iyi ndiyo point A, So this is the old world, iyi ndo nyika yekare, and this is the new world. iyi ndo nyika itsva. So this is how Ellen presents it. Saka uku ndo kupresentwa kwazvinoitwa Another point that I naEllen. want you to see from that particular paragraph Imwe pfungwa yandoda kuti tione muparagraph iyoyi is that she says kuti anoti iye this beast, which is a nation, chikara ichi chinova icho nyika, instead of overthrowing other powers, pachinhambo chekukurira mamwe masimba was supposed to establish itself chaifanira kuzviestablisha and arise in a territory chosumuka chikura muteritori that is previously unoccupied. yanga isina kumbogarwa. So Nguva she yekare. says, Saka anotaura achiti in order for this particular prophecy to match with her claim, this beast is America, kuti chiprofita ichizadziswa kuti it must rise yeamerica. this America, it must rise up in a place that is previously unoccupied. Chinofanira kukura munzvimbo iyo yakanga isina kumbogarwa. So my question is, Saka mubvunzo wangu ndowokuti when the Puritans get to America, mapuritans pavanosvika kunyika yeamerica, is America unoccupied? america ine isina kugarwa here? Who knows the answer to that? Then anoziva mhinduro kune Is izvi. America unoccupied? America inenge isina kugarwa here? America is occupied.
America inenge itori nevanhu. If you're going to read your history very well, Kana uchitoverenga nhoroondo yako you read zvakanaka, about the first Indian War unotoverenga nezvehondo of yevaindia 1675. yekutanga ya1675. 1675, 1675 there was the first Indian War. kwaiva nehondo yemaindia yekutanga. The Indians were fighting MaIndians vairwa against the Puritans of Europe, vachirwisana nemapuritan ekueurope, the people that had left the old world. vanhu vakanga vabva kunyika yekare. Through God's providence, according to Ellen in Great Controversy, Burikidza neprovidence yaMwari maererano naEllen and muna that's Great page Controversy, 291, paragraph 4. page 291 ndima ya4. Ellen argues that through God's providence, these people that Ellen were being persecuted in the old world anoti kuburikidza neprovidence yaMwari vanhu ava vaiva munyika yekare Okay, vaipersecutwa. so through God's providence, they sought another country to establish themselves. Kuburikidza neprovidence yaMwari vakatsvaka imwe nyika yekuzviestablisha. And they went through the seas Vakapinda until they reached to America. And when nemunyanza they got kusvikira to vasvika America, kuamerica. Pavakazosvika kuamerica it's unoccupied. yaisina kugara. So they say, oh, this is God's providence. Saka vakabva vati uku This kuita land is kwaMwari, unoccupied, iyi nyika haina akagara, so we can establish our kingdom here, satogona kuestablisha umambo hwedu pano, because there is no one staying in this land. nekuti hapana ari kugara munyika But iyoyo. when you go to history, Asi paunoenda kunhoroondo, the land was occupied. nyika yakanga yakatogara. And when you dig through your history, Paunozodhiga muburikidza nenhoroondo yako, though the Puritans tried to make peace through trade relations, kunyange mapuritans vakazama kuda kuita peace kubudikidza nekutengesera nawo neukama hwakadaro, eventually there are wars that broke out. vakazonge kana vakurwisanisana. The locals fought against the Puritans. Vagari vemo vakarwa vachirwa They fought for against their mapuritans, heritage, vakarwira for their land. heritage yavo yenyika yavo. And the Puritans were victorious. Mapuritans vakakunda. Their victory Kukunda kwavo resulted in death of many locals in America, kwakazorizauta the Native mukufa Americans. kwemalocals manative americans vakawanda kuamerica. So what point am I trying to put across? Saka ifungwa ipi yandiri kuzama kuburitsa? This is God Uyu ndiMwari moving with a certain group of people. achifamba nerimwe boka revanhu. He wants to communicate with humanity, Mwari anenge achida kutaura nevanhu to the world. kunyika. So everything else that's happening around this group of people, Saka zvese zvinenge zvichiitika zvakatenderedza boka revanhu ava, at least for the prophet, at least kumuprofita wavo, according to her understanding and the setup of the world during that time, maererano nekunzwisisa kwake uye setup yenyika is munguva iyoyi, noise. inenge yato noise, Noise. inenge yaa It noise. does not apply to the story. Haiapply It's munyaya iyi, irrelevant. hazvitori relevant. It sounds cruel when you look at it, Zvinoratidzika kunge zvine but if you utsinye think kana that's cruel, uchizvitarisa, asi kana uchifunga kuti zviri cruel, go back to other stories in the Bible dzokera kune dzimwe nyaya mubhaibheri, when people were allowed by God apo vanhu vaitendedzwa naMwari to take to themselves wives without consent kuti vazvitorere madzimai vasina kubvuma, of people that they would have defeated in battle. kuvanhu vavanenge vakunda mukurwisana. Allow them to mourn their people for a couple of days, Vatendedza kuti vambochemawo to vanhu mourn vavo, over to cry, kuti vambochemawo vanhu vavo kwemazuva mashomanana. then the wives would then get into a new life with a new husband, Madzimai vaizopinda muupenyu hutsva vaine murume munyuwani without consent.
pasina kuwirirana. So I want to suggest Sandoda kusugesta that when we read Ellen White, patinoverenga Ellen White we should read with care tofanira kuverenga in tiine the care same manner that we exercise care and caution nenzira yakafanana yatinoexercisa care necaution when we read Moses. patinoverenga Moses. However, there is risk Zvakadaro pane mariski taking Ellen White's words and apply them literally without wisdom, ekutora mazwi aEllen White tomaaplaya zviri literal tisina wisdom, because her language sounds so modern. nekuti mutauro wake unonzwikwa kunge uri It is modern, actually, wechimanje-manje most of the zvakanyanya. words. Mazwi ake akawanda atori echimanje-manje. Okay, I want to take you somewhere very interesting in the book Great Controversy. Ndoda kuti tiende kumwe kuri interesting mubhuku Great Controversy. And that's Great Controversy, page 292, paragraph 3. Great Controversy, page 292, paragraph 3. It says, "It was the desire for liberty of conscience that inspired the pilgrims to brave the perils of the long journey across the sea, to endure the hardships and dangers of the wilderness, and with God's blessing to lay on the shores of America the foundation of a mighty nation. Yet honest and God-fearing as they were, the pilgrims did not yet comprehend the great principle of religious liberty. The freedom which they sacrificed so much to secure for themselves, they were not equally ready to grant to others." Chakanga chiri chishuwo cherusununguko rwemupfungwa chakainspire mapilgrims kuti vave vari brave mune zvese zvaigona kuvaparadza murwendo rwavo rwakareba vachienda munyanza. Vakaenjwa mahardships akawanda nemadangers mugwenga. Mwari akavapa blessing kuti vazosvika kuAmerica, vakawana nyika yakanga yakasimba kudaro. Apo Mwari akanga ari honest. Vanhu vanga vari honest So when these vaitya people Mwari, settle at point B, they are running away from point A because of persecution. vanhu ava pavanoenda kupoint B vari kutiza point A nekuda When kwokupersecute. they get to point B, Pavanosvika kupoint B they start persecuting. ndo vanotanga They manje start setting up kupersecute, laws vanotanga kugadzira mitemo against religious liberty. against religious But they liberty. were seeking religious liberty when they left. Asiwo pavakaenda vaitotiza vachitsvaka religious Now, Great liberty. Controversy, page 293, paragraph 1. Great Controversy, page 293, paragraph ya1. 11 years after the planting of the first colony, Roger Williams came to the New World like the early pilgrims. He came to enjoy religious freedom. But unlike them, he saw what so few in his time had seen, that this freedom was the inalienable right of all, whatever might be their creed. Makore 11 vagadzira nyika yavo. Roger Williams akasvika kuNew World. Sevamwe mapilgrims akaenjoyawo mareligious freedoms, but akasiyana nevamwe. Akaona zvakaonekwa nevashoma panguva iyoyo kuti freedom iyi aiva inalienable rights evanhu vese. So when they settled in America, they Zvisinei were not nekuti left creed without yavo yaiva warning. yei. Pavakagara muAmerica havana kusiyiwa vasina kuwa warning. As they were going through this forbidden path, Pavaifamba panzira iyi God yakarambidzwa, raised Roger Williams Mwari akasumudza Roger to Williams warn them. kuti avape warning. And what happened to Roger Williams? Chii chakaitwa kuna Roger Great Williams? Controversy, page 294, paragraph 2. Great Controversy, page 294, paragraph 2. Roger Williams was respected and beloved as a faithful minister, a man of rare gifts, of unbending integrity and true benevolence. Yet his steadfast denial of the right of civil magistrates to authority over the church and his demand for religious liberty could not be tolerated. The application of this new doctrine, it was urged, would subvert the fundamental state and government of the country. Right, then she's quoting from a certain book. He was sentenced to
banishment from the colonies, and finally to avoid arrest, he was forced to flee amid the cold and storms of winter into the unbroken forest. Roger Williams akanga achirespectwa achidiwa chaizvo ari minister faithful, munhurume akanga aine magifts ari rare ekubhenda integrity netrue benevolence, asi ari steadfast kudaro nemarights ecivil majestate authority aiva pamusoro pekereke, akadhimanda religious liberty. Application yedoctrine iri yakaedzwa pavanhu kuti yaizosubveta mafundamental state So negovernment Roger nenyika Williams yavo was yese. persecuted Akazosentensewa kuti by abhanishwe the kubva people running away from mumacolonies. persecution Roger Williams akapesekutwa nevanhu vaitiza over the persecution issues that they were actually running away from, pamusoro pemaissues ayo avaitotiza kubva kwaari, the issue of religious liberty. maissue erusununguko rwekunamata. So if I were to ask you Saka ndichigona kukubvunza iwewe about Revelation chapter 13, maererano naRevelation 13 verse 11, ndima ya11, if you read in the book Great Controversy, ukaverenga mubhuku Great Controversy, you would say to me unotaura kwandiri that uchiti Revelation chapter 13, verse 11, Revelation 13 ndima ya11, the rising of America, kusumuka the kweAmerica, lamb-like beast, chikara chakaita sehwayana, occurs around 1798. kunoitika kunana 1798. You would tell me Unondiudza about uchiti 1793 to 1793 1796, kusvikira 1796, the American Civil War, American Civil War, the Declaration of Independence, kudeclarewa kweindependence, coming up of a constitution kuuyawo kwakaitawo that would constitution govern the United States of America. yaizogavhena United States yeAmerica. And you tell me of that beautiful picture, Unondiudzawo nezvepicture yakanaka chaizvo, and and say there is a beautiful nation. woti honai nyika iyi yakanaka. But I want to suggest that Asi ndoda kusuggesta kuti centuries before we even get to 1793, masenchuri akawanda tisati tatombosvika ku1793, centuries, many years back, mazana emakore akawanda hatisati tasvika pana 1793, before we get to 1798, tisati tasvika pana 1798, America had already demonstrated that America yakanga yatozviratidza it is izvi a lamb-like beast. kuti chikara chinoita kunge It was hwayana already speaking as a dragon. chaitotaura I sechikara. know we say that Ndoziva kuti tinozvitaura America begins to speak as a dragon kuti America inozotaura sechikara at the Sunday law, kuSunday but law, I'm saying asi ndiri kuti it is in the DNA of America zviri to speak as a muchizvarwa dragon. cheAmerica, mudna yeAmerica America began to kutaura speak as a dragon sedragon. America yakatanga kutaura sedragon when it was set up. payakagadzirwa. Actually, America began to speak as a dragon Actually, America when the yakatotanga kutaura Puritans, sedragon as a apo dragon, when the maPuritans, Puritans established their first colony. pavanoestablisha koloni yavo yekutanga, Though prophetically, kunyange we want pachiprofita to mark it at the Sunday law. toda kuzvimaka paSunday law. So what is my main point? Saka pfungwa yangu huru ndeipi? My main point is this. Pfungwa yangu ndeyekuti As we read all this, patinoverenga zvese izvi, we are reading a story tiri kuverenga nyaya that represents a story inorepresenta nyaya that represents a story about all humanity. inorepresenta nyaya yevanhu vese. When we read about Moses, Patinoverenga you should see nezvaMozisi, yourself in the story. unofanira kuzviona munyaya iyoyi. When you read about Ellen, Patinoverenga nezvaEllen, you should see yourself in the story. unofanira kuzviona munyaya iyoyi. So when Jesus comes here,
Saka panozouya Jesu he apa, says, anoti iye, Jesus says, Jesu anoti, no Jew, hapana muJuu, no Gentile. hapana muGentile. And 2019, 2019, Elder Tess Elder Test, says, what ivo, no America hakuna America or rest of the world kana nyika yese pasi tenderere, or rest of the world kana nyika yese pasi tenderere. to Ellen White, Na Ellen White, to Ellen White as a prophetess, na Ellen White semuprofetess, it's about America. ndezveAmerica. To Moses as a prophet, Kuna Moses it's semuprofita, about the Jews. ndezvemaererano But nemaJusi. to me, Asi kwandiri it's neither about the Jews hazvisi nor zvemaJudha about Americans. kana kuti vanhu veAmerica, It is about humanity. ndezvevanhu. If you read 3SM, that selected messages, page 338, paragraph 2, Ukaverenga page selected messages, volume 3, page 338, paragraph if 2. 338, paragraph 2, 338, paragraph 2. yes, if I got it right, Kana ndakaibata zvakanaka. it says humanity is ever in God's mind. Inoti munhu anogara ari mupfungwa dzaMwari. So Paul, in explaining this particular setup, Saka Paul mukutsanangura setup iyi he uses a very difficult English word anoshandisa vara rechirungu to rakatogozhei console the Gentiles, kuti to anyaradze console maGentiles, the kuti Gentiles, akamfotawo maGentiles, to console the Gentiles. He says you were grafted. anoti Grafted. makagraftwa. That's why I said it's a difficult English word. Anoti You makagraftwa, were grafted into the Jewish nation. makagraftwa kupinzwa munation yemaJusi. You are now Jews. Mave maJusi. And when I read it, I Pandinozviverenga don't believe it because handizvitendi I'm not a Jew. nekuti handisi I muJuu, am a Zimbabwean. ndiri I don't muZimbabwe, know how to speak Hebrew. nekuti handigoni kutaura But chiHebheru. Paul, in order to make peace with me, Asi Paul kuti aite peace neni, he says, no, Ignatius, anoti aiwa you are a Ignatius, Jew. utori muJuu. Spiritually, Zviri you have become spiritual, a Jew because you've believed these things. wave muJuu nekuti So do watenda you know zvinhu about izvi. grafting? I say, Saka yes, I do. unoziva here nezvegrafting? He says, Ndoti okay, I'm going to ndoziva. use the grafting, what you did in agriculture. Kuti ndichashandisa nyaya yegrafting So iya what yawakaita happened to you, kuagriculture. Ignatius? Zvakaitika kwauriwo Ignatius, You were taken wakatorwa from somewhere kubva kune imwe nzvimbo where you did not belong, kwawaisa and belong, then you were added ukabva waedherwa so that you belong. kuti ugova I belongawo. disagree with that. Ndorambiranawo I've nazvo. always belonged. But ndagara I've always ndaingobelong, been there. ndandingoripo nechakudhaya. Here I was there. Apa ndaitovapo In God's mind, mupfungwa maMwari. what is happening during this story, Chiri kuitika munyaya iyi, this whole story nyaya yese iyi is a parable. iparable, Is a parable. iparable. All these people Vanhu vese ava are just but actors. vangori Actors vatambi, in a parable. vatambi muparable. They are telling my story. Vari kutaura nyaya yangu. I am more privileged than them, Ini ndine maprivilege so akawanda to kupfuura speak, in my ivo. imagination. Ndichitaura They are nezvandinoimagina doing it mupfungwa for me. dzangu. Vari kuzviitira inini So that I understand the character of God, kuti ndigogonawo kunzwisisa and themselves, character they also yaMwari. understand the character of God. Ivowo pachavo vagonzwisisawo character yaMwari. So that God and the Bible, so that the Bible becomes a living book, Kuti bhaibheri rigovawo bhuku rinorarama, pulsating with power. rinopfachukira If I read nesimba. the Bible,
Kana ndikaverenga and Bhaibheri leave it there in the Hebrews, ndikarisiya ikoko it kumaHebrews ekare, does not have that power to me. harizovi nesimba rakadaro kwandiri. So as I come to a close, Saka pandakusvika pakubharira, let's look at this fellow here. ngatitarisewo uyu akamira apa uyu. This fellow is a sinner. Uyu mutadzi. How do I know that he's a sinner? Ndoziva sei kuti mutadzi? Because of what Moses said. Nokuda kwezvakataurwa naMozisi. Sinners would be taken out of the city, Vatadzi vaizoburiswa kubva muguta, and they were stoned because of their sin. votakwa nemabwe nekuda kwechitema chavo. So this fellow Saka is going to be uyu stoned. achatakwa. This stone is going to destroy this fellow here. Dombo raizotaka uyu akamira apa. So on this fellow, Pane munhu uyu, that is where we find the USA. ndo patinowana USA. Not only do we find the USA there, Hatingowana USA ipapo chete. France is also there. France irimo zvakare. England is there. England irimo. Germany is there. Germany irimo. Where the sins that we find in the great controversy occurred is there. Zvitema zvatinoona zvakanyorwa muGreat Controversy irimo. And the little countries are also there. Tunyikawo tudiki turimo zvakare. Zimbabwe is also there. Zimbabwe itorimo. Where I come from, where my kinsmen are, kwandinobva kune vanhu vangu, is also there on this fellow here. itoripo pane munhu uyu It's arara. waiting to be stoned because it's in a sinful state. Yakamirira kutakwa nekuti iri mustate iri sinful. So when we look for the Sunday law, what are we looking for? Saka patinotarisa Sunday law tikutarisa chii? When we look at the USA, Patinotarisa USA, we do not look at the USA. I'm suggesting, according to me, we do not look at the USA hatitarisi USA. Ndikusagesta izvi ndini kutaura as the nation that's going to be doing everything, the center stage of all activity. hatiitarisi senyika iyo ichange ichiita zvese, center stage The USA is a yese. parable USA iparable, that is speaking to the whole world. but ichitaura kunyika yese. The principles that are happening in the USA Maprinciples ari kuitika muAmerica are also taking place in other parts of the world. ari kutoitikawo zvakare mune dzimwe nzvimbo So kunyika. when we say the Sunday law is just before us, Saka patinoti Sunday law tatarisana nayo, we are saying tiri kuti isu wherever you are, zvisinei nekuti uri kupi, whatever your geography, hazvisinei the negeography yauri, principles of the great controversy, maprinciples eGreat Controversy they are maturing every day, ari kuibva zuva nezuva, and they are doing so in a very rapid state. ari kuzviita nekukasika. So even if you do not have access to news most of the time, international Saka. news, Kunyange usina access kuinternational news nguva dzakawanda, because I know there is someone right now who is watching, nekuti ndoziva kuti kune mumwe munhu nguva ino ari 4, 5, kutarisa. 6 people Vamwe vanhu 4, vamwe 5, vamwe 6 are gathered behind an itel phone vakaunganira foni yeItel with 16 gig memory, ine memory ine 16 gig, struggling to load. iri kutadza kunyatsokulodha zvakanaka. The internet is very bad. Intaneti yakashata There is no zvakadaro, network. kusina network, Very difficult to get access to international news. zvakaoma kuti vawane access kunews dzepasitenderero, Very difficult to know what's happening with Donald Trump zvakatooma kuti vanzwisise kuti chii chiri and kuitika naDonald Trumpism. Trump uye Trumpism yacho. And someone
find it very difficult to even read the great controversy. Mumwe munhu achitoona zvakamuomera even kuverenga Great Controversy. Like someone told me, the English, especially in the first chapter, is very difficult. Semumwe The akanditaura kuti destruction of Jerusalem. chirungu chiri muchapter yekutanga chakadzipa, chapter yekuti destruction of Jerusalem. So I am saying, Saka ndiri kutaura ndichiti despite all the struggles that you go through to understand this message, zvisinei nekutambura kwaunoita kwese kuti your takeaway uinzwisise from message this iyi. presentation should be Takeaway papresentation iyi inofanira kunge iri yekuti the story is about you. nyaya ndeyako. It may be difficult to pronounce some of the words you read in the great controversy. Zvinogona kuomera kupronounce mamazwi aunoverenga muGreat Some of the Controversy. names are Germany, Mazita ndeeGerman, some are English, mamwe ndeechirungu, and your name is Evia Chigwengwendere. ende zita rako rinonzi Evia Chigwengwendere. You can't pronounce Chigwengwendere, is it? My translator can't pronounce Chigwengwendere. Translator wangu haagoni kutranslata kuti Chigwengwendere. Chigwengwendere, yes, Chigwengwendere. But you are forced to pronounce what's the name of the son of Isaiah? Maher-shalal Hashbaz. Asi unomanikidzirwa kupronounsa mazita evana Isaiah Because the Maher-shalal Bible is written Hashbaz. within a context. Nekuti Bhaibheri rinonyorwa The riri great mune controversy is context. written within a context. Great Controversy inonyorwa iri But mune the story is about context. you as an individual. Asi nyaya ndeyako uri munhu. All that God is doing Zvese izvi zviri kuitwa naMwari is looking for you. kutsvaka iwe. And hence this new common famous phrase in the movement, Naizvozvo phrase itsva iri common yatakuziva the mumovement personal is political. yekuti zviri personal zviri The political, political is personal. zviri political zviri personal. So I want to say Saka ndoda kuti ini the parable is personal. parable riri personal. Whatever you're reading there, Zvauri kuverenga apa it should reach to the person zvofanira kusvika kumunhu, and it should make you a better person, zvofanira kukuita munhu ari nani, a better disciple, mudisciple ari nani, a better representative of the kingdom. representative ari nani weumambo. Let's pray. Ngatinamatei. Our eternal God, Mwari wedu anogara nekusingaperi, we come again before your throne. tinodzoka zvakare pachigaro chenyu. We thank you, dear Lord, for the love that you have demonstrated in your word. Tinokutendai Mwari nerudo rwamademonstrata mushoko renyu, That in order to reach down to humanity, kuti imi mugone kudzika kusvika you pane had to munhu, use humanity makafanira kushandisa munhu so that we do not get choked with your glory kuitira kuti tisazodzipwa and neglori your yenyu presence. neurepo hwenyu. We are able to act out your character Tinokwanisawo kuacta out character yenyu as you deal gently with us. apo muchidhila zviri Dear gentle Lord, I nesu. pray that Mwari tinotinamata through kuti our confusion burikidza neconfusion and dzedu sometimes our foolishness, nedzimwe nguvawo nefoolishness you yatine continue to be tinayo, gentle to us. munoramba muri gentle kwatiri. We pray, dear Lord, Tinonamata Mwari that as we struggle to understand what's happening around us, apo tichitambura kunzwisisa kuti chii chiri kuitika as zvakatitenderedza, we are based in different geographies, apo tiri based kumageography akasiyana siyana, we are bound by one thing. tinosungwa nechinhu chimwe chete, Our love for God rudo rwedu kuna and Mwari our love for each other. nerudo rwedu kumunhu. We pray, dear Lord, that through the power of your word, Tinonamata Mwari kubudikidza nesimba reshoko renyu, the love that we have for each other rudo rwatinarwo pakati pedu continue to manifest amongst us. rurambe ruchiratidzira pakati pedu. Bless us as we continue with the Sabbath.
tomborera tichiendera mberi nesabata. Be with each and every member of this movement wherever they are. Ivai nememba imwe neimwe yemovement ino kwese kwavanogona kunge vari. Meet us at our different points of need. Sanganai nesu pamapoints akasiyana edu emanidzi edu. In Jesus' name we pray. Nezita raJesu tinonamata. Amen. Amen.